Zvadhakwa manje. Zvakamboitika kuBotswana pamwechete aiwa nekuMozambique zvoitika kuNamibia. Saka mashoko aiwa anobuditswa achinyorwa nevakomana panapa vachiexposa vakomana veThe Ruling Party yenyika yeZimbabwe vakandiwo vakamanya kuNamibia ava kuti vanoinfluenza maelections ari kumusi wa27. Ndobva wasubscribe like watombe bell icon. Tichipinda tinotisi pamapictures amuri kuona ayo aiwa muri kuona kuti vakomana veThe Ruling Party variko kuNamibia. Panapa tivina pahindo inanzi ZANU-PF yamuri kuona iyi yeX. Ukaona kudanyira chiti ZANU-PF delegation led by Secretary for War Veterans League Comrade Douglas Mahiya, the Deputy Secretary for Commissariat Comrade Webster Shamu, arrived in Namibia. They joined other revolutionary sister parties in solidarity with SWAPO ahead of the scheduled November 27 elections. Tomashukwa kudanyuka panapa atikuona kuti vari kuti aiwa vakomana ava vajoina kuti vanobetsera vakomana vari kuNamibia pamaelections avo ari kumusi wa27. Atoona kuti aiwa it is now less than 5 days yatikuona kuti vanokomana ava veNamibia kana SWAPO yakunosangana ava nefuture yavo kuti vacharejectiwa nevanhu here kandi vacharamba vachiendera mberi. Tivina macomment section vanodanyira chiti muchadyisa vanhu vachiti aiwa vakomana ava veZANU-PF vangakwanisa kuita zvakubetika kuBotswana kuti vanhu vanodyiwa. Mumwe anopinda chiti I remember your tweet. Mumwe futi anopinda achonyora chiti we have to examine our collective fascination with these old people who should ordinarily be retired but keep presenting themselves as saviors to our generation. Tomashukana achiti aiwa vakomana vachembera ngavachiritaya ngaasisiri masavior egeneration yedu. Todze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi papinda comment section medu. Todze mafunguro enyu musana subscribe like turn on the bell icon.